Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe pane mbavha dzarura kana mhondi dzarura. Chiziviso kana kuti chenjedzo kuvana vemunyika yeZimbabwe. Zvandichaita ndichakusiyai muchinzwa audio. Wapedza kunzwa audio saskip this video nekuti ndine update yaBlot anoimba Zim Danzo achitaura, manager vake vachitaura, ex manager vachitaura zvakaita kuti vasiyane kana kuti maziviro avanoita Blot. Munguva inoenda kusiyai muchinzwa audio iyi. Nyika yeZimbabwe yashata. Ndatinzwe zvizere. Last update iyo iri kuenderana nenyaya yaBlot anoimba Zim Danzo wemuno munyika yedu yeZimbabwe. Ndichakusiyai muchinzwa muchiona video iri. Wapenzoona video yotaura kuti ndiana wrong pakati paBlot naex manager wake. Mudiro wakaita nyaya zvaenzi manager ava vakatora mapasipoti nezvitupa zvaBlot vakaenda nazvo neproperty yaBlot zvakanoiswa mugaraji. But apa vanga vachitaurawo side ravo renyaya iyi. Much love. Audio iri kutaurwa iyi namamava ichokwadi. Zvinhu izvi vanhu ava havana kupinda muHarare chete, vapararira. Nechikonzero chokuti zvinhu izvi sisi vangu vakandifonera, vanogara Gweru, vakafona kumba. Vazhinji ndofunga munovaziva. Munhu ari kutaura ndi Mai Tadiwa, Mai Vakudza Ishe Nyamizi, kana kuti Shai zita rangu, mwana waMai Spiwe wekuna Semwa. Vazhinji vanoziva Spiwe, sisi vangu. Vakasvikirwa pamba nemunhukadzi. Munhukadzi uyu akawana varara, vanokurumidza kurara pamba pavo. Saka awana varara, akasvika ndokunoka padhoo. Sisi vangu vanoti ndakadavira. Saka vadavira, vanoti munhukadzi uyu akati, vhura dhoo mwanangu. Airatidza kuti matauriro ake akanga ari mukadzi wechikuru, ati kurei. Akati, mwanangu ndibatsirewo, ndasvibirigwa. Ndiri kutsvagawo pekuti ndirare, ndingovandawo zvangu, ndozomuka ndichienderera mberi nerwendo. Sisi vangu vakati, masvibirirwa mabvepi? Kwai vakati, handani ndichingofamba, ndine kwanda ndichida kuenda kumwana wangu, saka ndarasika imo munomusenga kuti ndichaziva kuti panhambani. Saka ndanonoka kusvika, ndafamba nebhazi ndikasvika usiku. Saka apa ndangoburutswa, apa ndarasika. Ndobva ndangonangawo pano mwanangu. Iwoga uzvibvunziwo here kuti sei ndananga pamba pako? Mwari vane zvavari kuda kuratidza kwauri mwanangu. Izvozvo ukasazviita. Hanzi akabva atanga kutaura nemavhesi emubhaibheri kuti Jesu akasvika pamba pako, akakumbira chekudya, akakumbira chekupfeka, akakumbira achitaura mavhesi emubhaibheri. Saka dzimweni dzenguva ndiJesu. Unogona kurasa Jesu mwanangu. Kana zvisingaiti hako kuti ndirare, ndochingokumbira hangu jira, ungovhurako dhoo ndikandire jira rekuti ndifuke hangu, ndingorara pano panze. Ndikangowana hangu jira rekufuka chete, ingovhurako ndikandire jira rekuti ndifuke. Saka sisi vanoti ndakabva ndavati, inini handina jira rekukupai, uye handina accommodation yekuaccommodatai. Ndokumbira kuti mubve pano. Kwai ndobva aramba achinetsa mukadzi uya, achinetsa achingotaura zvachizama kuti pamwe sisi vangu vangavhure chidhoo. Saka sisi vangu vane umwe muloji aripo ipapo ane murume wake. Ndokubva vamumutsa, ndobva vavaudza. Saka muloja uya aida kuti azame kuvhura. Baba vaiva vanogarasana navo vaida kuzama kuti vavhure dhoo kuti vamuvinge munhu uya hanzi vakanga vakabata beura. Saka ivo sisi vanoti mwoyo wangu hana yangu yakaramba. Ndokubva vamurambidza. Ndokubva vamuudza kuti iwe musavhure dhoo, siyai vakadero. Saka vanonzi vakangovhura keteni. Saka pavakavhura keteni, ndokubva vaona munhukadzi akanga aripo. Kwai saka pavakamuona murume uya, vakabva vawana pawa rekuda kuswedera kudhuze nedhoo, vachifungidzira kuti baba varoda kuvavhurira dhoo. Saka hanzi sisi ndobva vati, aiwa munhu waMwari, musavhure dhoo.
ndobva vatanga kutaura namai vaya vakanga vari panze vakati mai ndokumbirawo mubve ipapo kana musingadi kubva ipapo ndakutotora rimwe danho ndotofonera mapurisa izvezvi saka hanzi mai vaya ndobva vati aiwa mwanangu usafonera zvako mapurisa usanetseka mapurisa anotondiziva anotoziva nezvangu saka usazvinetsa kwai saka ivo vakabva vafona sisi vangu vakabva vafona kune umwe mukwasha wavo mupurisa mukuru wemapurisa ari kuharare uko ndokubva vamufonera saka mukwasha wavo yakabva afonera mapurisa emugwero ekubhesi mugwero saka pavakavafonera mapurisa aya vanhu vaya vakabva vadi vatiza saka pavakatiza vakabva vavhura windo keteni remudining ndokubva vaona kuti mukadzi uyu akanga asiri ega aitori nevamwe varume vatatu vakanga ainavo saka zvokuti dei vakagobvuma kuvhura dhoo vanhu havaigona kutovauraya vatora mapatsi seizvozvo sezvokutaurwa izvi ichokwadi vanhu ivavo vari kutenderera vazara kwese hazvisi kunzi zviri muharare chete zvaakwese ichokwadi ngatingwarirei vana vamwari shuwa ngatingwarirei upenyu nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka vari kuya nenzira dzose dzavanodzama nadzo chero mabhaibheri mavhesi emumabhaibheri vari kutotaura nezvavo zvekuti unototi ndawana mwana wamwari apa asi ari munhu ari kutsvaga nzira dzekuti auraye munhu chete nditadzira iwewe unzwa Ketina ati pakatonditadzira bandakanyarara anabve nambozviti bufu nama ndakanyarara why ndo protector ine anonzi ma-in-house. This is the way Ketina pakataura handakomenda anything page rangu kana kunyora even a post why ndakadaro ini ndaifunga kuti no plot if that my politician we have to solve this issue within the party zvisina kubuda kunzo kuzvichase zvinotombodzwa kana Ketina but kana chauya kuno kumanje chadayo ndaluza respect manje ini noone ndauda kuti side rangu and handizodeti nditi nini after ndabuda ndindakazo destroy brand nditona kuposta zvinhu zirizvo akuita sebozi isusu takafamba tese for a very long time and I know blood in and out handifunga kuti munhu anzirana blood neni namusa because nini ndakatwa blood nchumuda but what I'm telling you I'm still willing to help blood with his condition because pandakatomboita time zvinhu he was in that condition. My hands are still open for that young man. My emotional ndakatenda ndikatokana mamessage topopota nendarwadziwa Ketina because ndindetyera chitima asi nyoro kudhonza chitima kubva uku chasvika apa iwo unozvona kuti blood achinja blood aimira pamberi pechechi kudai achina mata akasunza maoko kudai chandati gaineti ndakatoda kuzonyara mangwana kamda kuzonyara mangwana ndituka ako zvakanituka zvezva futi ndituke ka 3 but one day uchanyara ndichakutuka zvemburuka ndichatuka how a bad carpenter always blame his tools ndikuti Ketina munhu ngamuti rufa imba iyi ndakuti rufa imba Ketina kapoa pabhenda unza ambezi yangu yakadhakwa zvipikira zvina kuzobata kuno akunode blood nas kana ari yakudza Ketina anditanisha kasvika pakasvika ncha munhu akashata inini but one day chokwadi chake chichabutsira ndikandise chichabuda chega inini ndisipo ndindire zvinhu I will make sure zvinhu chandudza location imimi ndimuri kuziya because by now ndiwo boss wangu because ndozvanifanga itobvunzwa na blood izvo ndikoma zvinhu zviri kupi ega kwete ndichibvunzwa nani ega but ndakazvibvunzwa na Ketina saka boss wangu inini zvinhu chandudza zviri kupi we are going to deliver whatever kucheswa zvinhu ikoko kwataura ende handichambode kudzwa nani on this media handichade kudzwa nani kuti zvezvenda kupi dakudzwa newe because iwe ndo wakatozviudzwa saka in other words iwewe you are I don't know uri lawyer here magweta saka iwe ndio chandipa uchanosiwa zvinhu but I swear Ketina ndo bheja nemusoro wako iwe pakasava nokuchinja habit one day uchaona imwe version yekuti wega uchatonyara ndakuti kuti aka chipupura chita sei handina chandakatadzira blotin Ketina chekuti nhasi blotin ndapamberi achindidai pandakana pabasa manager vatsamo kwakati kuyo muoffice nemukoma matsamwe but you are so special because toda kuti chinji zvaza hospital wakabva ngonyora kuti andiri right samaida ndita sei wakusinzana nawe no problem senza bina ndaudzingwa basa inini ndakabuda ndega muoffice ndega ndichibudirei na Ketina ndichibudirawo zvanga zvandirwadza ine zviri muoffice kuti handifana kudodomora kuti pakati blood akadai but kana if you push me and what zviende zvita because I'm the one who was working with blood hapana chamunoziva mesa na Ketina vanhu vese even including his wife wacho aitogara naye zvataita isusu tikabuda kana shoti toziva tiri 2
paitaurwa medze mari chaidzo medze mari kana vakadzi vanzoda kuzotaura chokwadi chaichaiwo. How many times mukadzi waBloti pekuti akauya achirequesta mari ubva kwandiri inini angati nemurume no ndenda ndega mukadzi waBloti handimbomunyebera kana akati silva mari unomanyira maybe in 2-3 times kasina mbowanda baba vanouya vega aino munhu wangu zvaanoda nezvaasingadi but mukuprotecta meya mweya uchidayo unotopara futi mhosva inove dzakaketina nhasi vatotituka zvemubhuruku. Ndine kamwana kamusikana kadeti matukwa Saka zvinhu moisa kuno kwaIreland moisa pashipping moisa kuno. provided you are going to pay for the cargo for that. Auto receiver also torako. Inini chandoziva Ketina, I want to say today and uzozitaura. Inini Bloti chai. Zvakawanda zvitaura don't think zvibuda pamuromo pake. Why? Because I know him better. Kuti Bloti chai Ketina Bloti anza andibayirira inini. Anondibayira ndisipo. Chero ndaitomubayira ndisipo because ndaindi respect ndaitomupa. Bloti anogona Ketina ndikunyebera. Ndanga ndakatoa identify zvoti zvese zvandaita ndetoti akumberi chanaka. By now, daitsina zvo takangokanganisa. By now I think daitakarumana izvizvi inana ngirina. Pama booking yacho takarumana nana ngende family. Pasomwe yekuti ndekare yakaimbirwa imimi here uta ndikunyengerere. Right, I want to clarify on that song. Vasanyebere mwana. Vasanyebere mwana paakagona akagona. Song inonzi ndekare Ketina. Go to my Facebook page ndatinda nditaikangani. Ndakaiposta inenge 1.5 years alright from now yari 2 years. But akazoiproduce yakazobuda abva kuri yapo. Kana uchida ndofuna ndiya simplex song here kuti akairekodha rini. And the good part ndakatoiposta kudhara. Nanamboimbira ini pepe aitoimbira inini kutoti vaya vekumashure ndikare kutoti aimbira umwe inini kunzinzi ndikare. Song yekuti vana vane mazita avatukwe. Taitukoka isusu. Tatofanira be strong topedza. To the extent that tapusha brand red apana munhu angasaziye JNG Ketina. Chero mukada kuti it's fine ndakaporonga and allow me to apologize. Kuvanhu vese kuti kana muchiti inini ndakadaro it's fine. Ndinorombo. Ndiregererewo vanhu vaMwari. Siketina munzuzova nava ndiregererewo. Kana chinhu chakatadza pati zvese zvasongena ndikarenza vana vasinotutukwe. Pezi yesiri malyrics kudai. Taitozorika ndakuimba mota kuti Trimax iwewe uri kuti sometimes Ketina handles story immature musatanyuka wamai wako mwana wehure. Kana ndiri immature wadaidzwa nani pano muroi. Inda uchida kuti ndirasike kutaura pana mukomatoni vakuita kuti ndichinzwisisa nyaya. Usati honye. Unoza Ketina song yaenzi chi. Vana vane mazita avatukwe ndobvanzi ngirini. Patai nyengerera ndikari mukomatoni patai bega ndikari. Song yaya taitozisimbisa naye because itonzi rega nditendeuke kumashure handingacheuke vaitoda ndireruke asi rega ndifambe zvikatonda vaitochacha bhuku nemakafu but kana nhaso kana yangu yekudai Bloti akatakaimbira inini is a prophet ka aiwa kudaro ona mamndo zvataura kuti anamboimbira song yaya I think dai mutondi praise awo nhasi kuti no mupa ndakatopinda muofisi ndakabuda nehiti ndikari. But my brother, how best can you do to help him kuti back to his self? But don't you think kuti after you wabuda muofisi akaita wesi nyangu aine zvaanga agara achitora kana zvaine problem nazvo hauoni kunge zvakazoita wese after iwe watozosuduru because iwe unenge waive nepinjisi yawaizombopinda kuti no inzwa zvadzo yangu Ketina. Ndati pandakabuda andachandakataura ndisiya basa but zvakataura zvoga check Bloti wangu naBloti uyu bonzikamhanya kuti aiwa akachinja une izvo zvaite zvakutonge munhu akadaidai kune vari kutosenza naye vatwa pamutonai ari kukambira pamuda kuvatorera kuti vanhu vachafunga kuti no tona kudada kutoita zvibhiga pamberi pavanhu dai inini ndidaitsa Bloti zvakadai because at the end of the day zvanachidza Ketina Bloti atobaba munhu yane vana 2 atobaba decision yanoita about life ndeyake handina pese panicharama nchimurefu raKetina kuti izvozvi ndikamusiya kwasi padai ndikamusiya kwasi pindo manheru ndoenda pakwangu mangwana makuseni futi here naye Ketina I'm also a businessman ndotene mundononoka futi pafulati paBloti wamuka here wadi ndobva ipapo manheru fundo ndobva ndanocheka kumufudza here semombe. Alright, ko now Bloti akabuda achitenda achiti ndamastanda ndalandlord ndapuhwa ndakunovaka ndapuhwa stand
but izvezvi kuseri kwangu mukutsvagiridza kwangu Blot haana stand yaakapuwa, haana stand iripo paari. Ende tikatarisa mukuru wechechi akabudawo achikonfirma kuti mupana tamupa, tikatotenda takawanda, tikataiwa pana manager nevakuru vechechi pabatwa basa rakanaka. Ko stand yaakapuwa yaive skiti here, zvaive zvekumaketa here, raive drama here, kuti akazotorerwa nekutorerwa advantage yekuti semunhu ane zvaanotora. Stand iripi? Ketina, I am not going to comment about doctrine matters. Let the church answer that question itself. Shanzonzi Tony ndiye akati zvakati. Uri right akupa kuda from my management side andito. But since mukuti mimi makaona mukuru pa media achitaura izvozvo, sotaura kuti aya vaiti zvakati. Zvasina kuzonaka were kuti muprofita kuzvipindurochi vega. Unozoti waenduda kudai. Da kuavoida pindura akazoti names are politics kazhinji unoziya. Zvone. Saka inini zvokuda kuti nditi tonakati. Please Ketina, with all respect, ndakundira nzodzi yangu achakutuka. Church ndasuda kuti ndisasindi comment. I think you can read them. I think if you read them, I'm going to try a better answer on that. I'm very sorry, nzodzi yangu. But ina manager kamungatadze kuti stand iripi zvakafamba. Aiwa ndizvozvo nditi nyangu zvikaita sei. Bona Ketina mina chikudza nzodzi yangu usati watozodare. Chinokanisa mukona sei. I'm not going to answer that question. Ichanituka futi zvemubhurugwa ende ndirege roza zonyaya undibairira. Andisuda kukomenda nekuti unoziva kuti handifani kuda kuti inini ndikomendere vamwe vanhu kuzodziningiri nini. But nai mukomatoni imimi semunhu wamanager nditi let's say imimi muri kundimanager, then paita basa kana kuti paita dhiri kana kuti kune kwamaenda kwamakuita dhiri neni, handiti padhiri rekuti chechi yanga ichida kubatsira kubhadhara rent yaive in return here kana kuti it was just a way of funding help kungoti thank you because plus pane certain written agreement here kuti chechi, because tasvika patiri apa nenyaya yekuti chechi yakapromisa kubhadhara rent, ende inini mukunzwa kwandaita nyaya yangu hanzi chechi yakanga yati rent tichabhadhara for 12 months, because remember hanzvadzi munhu makamutora mukamuendesa kurehab haachaendi kustudio, haachaendi kubasa, adzoka futi haana mashow, haana masongo manyowana, haasi kuenda kubasa ndizvo. Saka agreement yekumuendesa kurehab yanga yakanaka, but after